Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, la gente, Linja, Dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. I'm on Jerusalem. Munzimu watu motu yokala amuweguya. Jerusalem. Munzimu watu motu yokala amuweguya. Jerusalem. Munzimu watu motu yokala anguweguya. O Jerusalem, munzimu motu motu yokala anguweguya. Ogunyina hulila o Jerusalem, motu yokala anguweguya. Ogunyina hujiswa o Jerusalem, motu yokala anguweguya. O Jerusalem, munzimu motu motu yokala anguweguya. O Jerusalem, munzimu motu motu yokala anguweguya. Ogunyina kujiswa o Jerusalem, motu yokala anguweguya. Jerusalem muzimu batungo tulindira wagabambirwa ndiswe kuza kumataliriro anyiga tugatangale a Jesu. Jerusalem muzimu batungo tulindira wagabambirwa ndiswe kuza kumataliriro anyiga tugatangale a Jesu. Tuyokomana twagusiga, tuyokomana twafutuwa, tuyokomana tugatangala nguwe. Tuyokomana twagusiga, tuyokomana twafutuwa, tuyokomana tugatangala nguwe. Jerusalem, munzimu watu motu yokala anguwe. Oh Jerusalem, Jerusalem, munzimu motu yokala anguwe. Oh Jerusalem, munzimu motu motu yokala anguwe. Oh Jerusalem, munzimu motu motu yokala anguwe. Utajali mwenzuma ku Jerusalem, motu yokala anguwe.
imwana mbelele Jesu. Sayoni muzimu la salalangwa wakalalangwa wabanwe belele imwana mbelele Jesu. Tuyosegelela kwa njira, tuyochitauga kwa zunda, tuyotangala muwe. Tuyosegelela kwa njira, tuyochitauga kwa zunda, tuyotangala muwe. Sayoni muzimu watu, Sayoni, watu, oh Sayoni, Sayoni gubota, oh Sayoni, Sayoni muzimu watu, Sayoni, watu, oh Sayoni, Sayoni gubota, kunyinagulira, kunyinaguziswa, umuzi wangolite, umuzi wazisomyo, kunyinagulira, kunyinaguziswa, kalombo yankabego, kuzayone, utabayandi malife, Sayoni ngufri, oh Sayoni, utabayandi malife, Sayoni ngufri, Sayoni ngufri, Sayoni ngufri, Sayoni mahala, oh Sayoni mahala, oh Sayoni, hey, hey, hey. Sayoni muzimu watu, Sayoni ngotulindila, Sayoni ulamwela, Sayoni gubota. Oh Zion, oh Zion, oh Zion, hey, Jerusalema, munzimu watu, motu yokala, hanguwe. oh Jerusalem, Jerusalem, munzimu watu, Makadi vatereri, tida kutendai nekuve pachirongwa chedu chine musoro wenyaya wekuti Youth for Today. Patiri kudiscussa ma-issues ari kuitika mazuva ano ekupedzisira. We know kuti ma-challenges akasanganwa nema-youth ekare, vakomana nevasikana vekare akatosiyana totally nema-challenges ari kusangana nevakomana nevasikana vanhasi. Saka nhasi tine musoro wenyaya unoti ndinoshaya pekutangira. Tine nyaya richada kuti dzumburudze tichitarisa maexamples ari mukati mebhaibheri, toona kuti nyaya ingabatsirikane sei. Mukuparura nyaya ndichakumbira Sister Lisa kuti vatipe munamato wekutanga. Shall we pray? Babodo akana kwa kumsuro kudenga ishe toda kutendai nemkano wa matipa wekuti tite this discussion. Daya mchatitunga mirirao tigotaura shono shiri based on biblical principles and the realities that we live in. Danamata nemstara mambo Jesu nogane kusinga peri. Amen. Amen. Pazuva ranhasi we are happy tine vedare vatinavo vakomana nevasikana vachabatsira discussion kuti ibude zvakanaka ine musoro wenyaya yekuti ndinoshaya pekutangira. Saka panguva ino ndichawapa mukana wekuti vazviintroduce tichitanga naSister Lisa. Makadi henyu vese vari kuona zita rangu ndilisa Sam Peter ndinobva kuKwadzana 3 Church. Makadi vatereri, zita rangu ndinoitwa Gerald Jerry Makombe Jr. Harare North. Munofara here, ndinoitwa Mastat Skada from Westgate Church. Makadi vatereri, zita rangu ndinoitwa Ovia Samson from Dzarasekwa District. Makadi vatereri, ndinonzi Dr. Vembaina Changwara from Mount Pleasant Church. Hello viewers, I'm Tino Hawadi from Marlborough Multicultural Church. Tinotenda vedare, tine nyaya ine musoro wenyaya yokuti ndinoshaya pekutangira. Each and every time yaunotaura nevakomana nevasikana, be it muma-counseling sessions or even kuma-youth camps, vane mubvunzo vavanobvunza, pastor, elder, counselor, zvinhu zvaoma munyika yedu yeZimbabwe. And for sure, mukatarisa ma-statistics enyaya dze-employment, munoona kuti vazhinji munyika yedu yeZimbabwe, they are not employed. Vakadzidza vakomana nevasikana zvinotyisa, vane madegree, vamwe vane mamasters, vamwe madhokotera,
vamwe vane macertificate, madiploma. Chinoshamisa nchoti vazhinji vacho havasi kuenda kumabasa. Saka kwese kwavari kuenda every corner, vakomana nevasikana vane mubvunzo wavari kubvunza wekuti pastor, ndinoshaya pekutangira. Ndimi vakomana nevasikana mayouth, idi here kuti vakomana nevasikana muri kubvunza kuti zvinhu zvakaoma pastor, tinoshaya pekutangira? Hongu pastor. Sure, mayouth mazuva ano havana pekutangira. Zvinhu zvachinja. The way we were brought up, yangongere for one condition, and that condition inosapasaitike any flexibility kuma youth. Saka kutsvaga pekutanga, it is impossible. You cannot have muna adzidzira kuta example kuta teacher upenyu hwake hwese mom expect kuti arane an A1 farm hombe. Thank you so much. I don't know kuti vamwe muri kuona sei nyaya. Yeah, pastor, nyaya mataura ichokwadi. Mayouth muzuva ranhasi tine mubvunzo kuti totangira papi zvechokwadi. Nekuda kuti ukada kuti ushandise chikoro chako chawakadzidzira, vanhu vanzwa nekukanda maCV. Ukada kuti alright, rega ndichingoita basa ranyuka, rega ndijambe mabhodha ndiende ndinotsvagawo kuti ndikwanise kuwana chekuita. Still vanhu vari kudzoka vachiti zvakaramba pastor. Saka hatizivi kuti totangira papi. Vamwe tinenge takungoti in his time God will make all things beautiful, because hatizivi kuti tochitangira papi. Thank you so much. Amenoti vamwe muri kuiona sei? Jerry, uri kuiona sei nyaya iyi? Alright, toda kutenda. I think the problem kazhinji huru ndeyekuti as the system yatakakura tiri mairi. The thing is kuti vakatitangira kazhinji vaiti vakanoita macourses, maapprentice, vakaenda even maprogram vaita, vaiwana mabasa. Indawana mabasa zvakavaitira nguva yavo kuzi vamwe vacho vakwanisa kuita dzimba misha yavo and the likes. But however, we've got a number of people who are very much educated but havana kana pekutangira. It's because of the system that we brought in. So there was little exposure pane zvimwe zvinhu zvatakwanisa kunge takaita. You'd find kuti vamwe takatobva mafamilies ekuti the instruction was very clear. Enda uchikoro, waenda uchikoro, ushande, uzviitire zvinhu zvako. So there wasn't that exposure yekuti waimbonogona not farming iri sei, kumbonot even kana vakabva from a businesses mbona kuti maybe how to start something and how to make it grow and what are maybe the variables aripo. Little exposed kuzvinhu zvakadaro. So that's why you find kuti majority now inobva yaicrya a foul ichiti takaenda kuchikoro but sure hatisina pekutangira kuzi hakuna zviriko. Thank you so much. Pane nyaya yataurwa naTino amenoti maiteerera here. Tino ari kuti zvinhu zvachinja kubva kune vabereki vedu vakararama kare nesu taakurarama nhasi uno. Zvinhu zvimwe zvamuri kufungidzira zvachinja vakomana vasikana mazvita? Maita basa pastor. Munoona kuti kare vabereki vedu vaiti vakapedza chikoro vanga vasingambotore nguva yakareba vari muindustry, kuti toenda kubasa yanga itori a choice and on their part. But nowadays kusaenda kubasa is no longer a choice. It's now happening by default because mabasa acho hakusisina. Thank you so much. Saka zvinenge zvoda kubuditsa pfungwa yekuti pane ka paradigm shift kari kudikanwa kwatiri vakomana nevasikana. Nyangwe neniwo again tichipedza form 4 zvinhu zvanga zvisiri that difficult. Takamboshanda John Sisk & Sons, tapedza ndobva ndatoaplayawo ende waigona kuaplaya kusina kana munhu waunoziva, hauna tete, hauna chii, wotoona basa. I don't know mayouth zvinogoneka here nawo kuti kuna vamwe vanhu vari kupinda mabasa varingopinda pasina munhu waanoziva. Lisa, is it possible kuti munhu muzuva ranhasi anogona kutongoaplya asina maconnections otopinda basa? Chokwadi pastor, it is possible. Asi kashoma kazvinoitika, kashoma zvekuti it's very difficult. Unenge uchitonida some sort of social connection kuti uwane basa. Of which mazuva ano isusu semayouth, ma-social connections edu ndevanhu vatinenge tichifunga kuti vakasimukira chokuti kuti titoite zvimwe zvinhu zvatisina kudzidza for taakutonyara because takatenderedzwa nevanhu vataiti kuchikoro when I grow up I want to be a doctor, nevanhu vataipostera paFacebook kuti ndaita first class degree. Thank you so much. Saka muri kuona machallenges ari kufesa vakomana nevasikana. Pane nyaya yeunemployment maiona iyo, then koita pane nyaya yemaconnections futi. I think iri very key yekuti kuti ungomisa dzoro uchipinda pabasa usina munhu waunoziva zvakaoma machallenges. Saka ndiri kuona sekunge nyaya iri kutaurwa nemayouth yekuti pastor
ndinoshaya pekutangira inenge iri justified. Tino surely unotoni maconnection anotodiwa iwo ukachifungawo muteereri une kambani yako ndauno unotora padhuze newe ireality iripo ndiwo machallenges atofesa vanhu tichitsvaga mabasa mukati umu. So nyaya yekutaya kuti connected kutsvaga kuziva pekuti ukwanisa kuenda somewhere it's very necessary. Ndiyo imwe change iripo kuti brains raikura ichiti vanhu musanyanye kuita anze kuita nepotism as you can see around kwese ndiyo zvikuitika. Doctor? Yeah, pastor nyaya yamataura ndeyechokwadi yekuti zvakungoda maconnection. Asi inini pastor ipapo ka I think kuti sometimes you just have to have faith that can move a mountain. Nekuti ini my biggest connection is God. Saka chero ndikasvika panhu pai panonzi apapindiki, you can just go nefaith yako as much as my connections akudiwa mazivano. Do not limit yourself uchiti ndinoda connection. Have that faith that can move a mountain. Unokwanisa kusvika. Thank you so much. Pataurwa nenyaya yefaith but zvinoita sekunge zvine kachange because kare whether une faith or hauna faith mikana zvaingoita zvaingoitika. I don't know mukoma Jerry muda kuwedzera here apo. All right, to Dr. Pastor for that. I want to say, sure, my connections, they work. And I would also want to refirm Bible kuti Joseph Akatumbozito for my brothers Aki. You connected them to one land. So connections, I think, they are essential and networking is actually key. But actually, I want to address my problem, which I know not is the main problem. Problem, I know is not going on professor, but ndocho kwadi. Vakati tangira, pane zvavasina kuona kuti zvaizoitika muupenyu chatevera. They thought kuti charamba chipesisa kuti changobva chikoro chenda mberi. So vazhinji, they never thought of owning land. Vazhinji, they never thought of owning my business. Only a few could do that. So it actually discovered kuti zvata kufesa nas, it could have been a problem yakaadreswa kare where opportunities were there. So now we are facing chinhu chisati chambonekwa chekaje kuti even when I go ndikati ora ndapedza degree rangu kana pada re-law or medicine ndoti zvinhu zvinomira zvakanaka ndoda kutanga kurima mundo yedzungu kwavari it's unacceptable. You won't get that support that you even get. Vanoramba kuti mira zvichanaka, keep on holding on. So that's why ndikuti, and also me on a personal view kana ndakuda kuti ndichitanga andinamboitwa exposed to that, andinamboitwa exposed kuti ndinogona kurima ndikasatokohwa kana anything. And that doesn't mean that I felt I need to keep on trying. I've never come across my phases akadaro. So pandiramba chingonetsa kuti zviri kuoma because we are facing new things as amboiti. Thank you so much. Ndiri kupanzwa, I don't know mazvita une zvauda kuwedzera. All right. Ndiri kupanzwa patiri kutaura kuti zvinhu zvachinja, even education chaiyo. Ndiri kuona sekunge zvimwe zvinhu zviita sekunge zvisisina basa. Munhu ari kunorova kuti kutaura ndine first class ndakarova GPA yakadai but ne GPA yako maybe 4.00 nema A yako unogona kushaya basa. Zvinhu zvatoita seizvi zvatochinja. Tato musociety. Saka chandoda nditaure kune isu atereri nevakaterera mayuthi vakomana nevasikana ndechekuti vakomana zvinhu zvaita sei zvachinja. Point yandiri kuona iri kubuda zvinhu zvachinja. Ukapedza chikoro it was automatic uri kuenda kupi uri kuenda kubasa. But amenoti munoti kudine education yedu inenge yakatidzidzisa kuti mabasa ari right kusunga tai. Yes, zvekuti vinyangwe ambuya vaigona kutobvunzawo kuti mukwasha wako anoita basa rei. Basa riri kutarisirwa ndere kusunga chi ndere kusunga tai. Ameno panyaya yemabasa ekusunga tai apa mune komenderi yamuda kuti mutaura. Yes. For example, panapa vatoti andakagara pa next na doctor. Doctor zvotonzi yes. Yeah. Ndiyo classification yo inotikonzeresa kuti we classify different jobs. Kuti iyi ndiyo iri more important kupfuura iyi yakati. But one thing we don't realize kuti is machines are replacing human capital. Thank you. Whatever we do, tufana kufunga kumberi kuti chakati chakamira sei. There are many examples. Unoona kuti zvinhu zvinochinja sure. Singe that company inonzi Kodak. Hapana munhu aifungira kuti ichaenda from $1 billion company to zero izvozvi. Hapana izvozvo vachitotora mapicture emafilm, mapicture azara kumafoni. And then on another one iyoyo kuti classification of jobs kuti nekuti wapfeka tie. Pane vandinoziva muno muZimbabwe
akaita mari hobho nekutengesa mapatapata, and I'm talking of 7 figures, but he employs even doctors and high accountants. So itori complicated nyaya yakadai. Thank you so much. Obvious. Okay, toda kutenda mfundisi. Ichokwadi tiri kudzidza nezviri kuti vabva kutaura natino. Ichokwadi it seems as if kusunga tai ndo kuenda kubasa sekudzidza kwatakaita, but ndozvezvimwe zviri kuita kuti tizonyanyoomerawo sekudzidza kwatiri kuita, but tiri kubudisa pfungwa yekuti ichokwadi here kuti zvinhu zvakatiomera. Iye zvinhu zvakatiomera cause tiri kusarudza mabasa atinoona atinenge takadzidza, but ndozvinova zvinhu zviri kuzotikwadza pakupedzisira kuti tisagone kuenda kumberi. So I think zvimwe zvatinofanira kuita think outside the box nezvekuti you have any gun can shoot, hatifaniri kusarudza. Si zviri kubva natino tinotaura kuti munhu akatanga kutengesa mapatapata ndizvo izvo, but isusu manje pane point yandoda kubudisa kuti kana uyo akaita mari nekutengesa mapatapata doesn't mean kuti isusu tichitawo mari nekutengesa mapatapata. Unofanira kutsvagawo something chiri in line nezvinhu zvaunogona. Umwe anogona kuti ndakaita mari nichitengesa ATM, but then pakatengesa ATM yange neprofit. To be honest, izvozvo ukatanga kuitengesa haunogona kustruggle kuti uende kumberi. Umwe anobudisa point yekuti ndakatanga project ye1 rice you see, but ndiye akazviita nenguva yake. Izvozvo ukada kutanga kuita project ye1 rice hakuna kuenda sei wanokuenda. So ngatitsvage zvinhu zvaunogona zvaunoita kuti ugoenda kumberi nelife. Thank you so much. Pane point yataurwa musati mataura doctor, pane point yataurwa natino yekuti things have changed. Ndoda kutsimbidzira ipapa because dambudziko ratinaro sometimes vakomana nevasikana hatidi kuaccepta change. Things have changed. We have moved now from industrial age to information or technology. Zvimwe zvinhu zvaida vanhu 1000 zvakuitwa pamwe nemachine. Handi muri kuona machanges mamwe atoitika aya ari kuda kuti isusu tifunge zviri kuenderana nemachanges aripo. I don't know, doctor, you have something? Yeah, ipapo pastor pamuri kutaura pane nyaya nokuti even vari mumabasa acho zvinhu hazvisi kutoita. Ukanzwa vari kutaura mabasa vari kuti tiri kuenda, but what we are getting is peanuts at the end of the day. You cannot even afford to earn a living. Saka manje mochitozoona kuti even if you are employed, the employer's purpose yake ndeye kuti iwe urambe uri employed. Haangambokupe mari yakawandisa stereki, because akakupa mari yakawandisa unoita sei unosiya basa racho. So even nyaya iri kubata vese vasiri kumabasa nevari kumabasa zvokuti you should just grow where you are planted, whether une basa or hauna. Tsvaga what is in your surroundings, because you know what, ukada kuchizomirira the perfect opportunity, the perfect job kuti ndakamirira iri randiri kuda kuapply, sometimes it may not come about. Mukada kutoza even shoko raMwari chaiyo kuti Mwari vanotishandisa zvawinazvo ipapo. So we should get out of our comfort zones. Toti ndoitei then zvandinazvo. For example, if you take inini, I am a qualified doctor, but ndinogadzira dovi because ndozviri in my surroundings. Pandanda kupedza chikoro I was so worried kuti saka ndichatanga business rei ndobata papi handina pekutangira. But then I remembered kuti you know what, we have a peanut butter machine, and I'm like, let me start making this peanut butter. At the end of the day you make $1, because I think the other thing kuti when we want to focus on making a lot of money at the first go, no, focus on making $1 first, then wachizoita mari yakawanda as it goes. Wow, manzwa here kuti doctor ari kukwiya dovi. Is that possible? Vakomana makuru atakaita isusu takakura kare pasi pasati parwa nenyundo. Munhu aita akagraduata maybe some medical doctor or engineering whatever kuUZ. Nchiri kurangarira vamwe akagraduata kumaraini aidirwa oil, ende angoshanda first salary aita sekunge aitenga zvose zvaida, kana kutoisisa fenzi, kutenga matelevision aya emakumbo. But ndiri kushamisika nenyaya yandiri kunzwa kuti doctor anogona kuya dovi. Zviri kupangidza zvinhu zvachinja. Amene muri kuona here zvinhu zvachinja. So in other words, education yedu were externalized. Sezvandafunga zvandambotaura paya zvekusunga tai zvinhu zvaita sei vakomana zvachinja. But I know kuti vanhu vari kuteerera vari kuda masolutions. Ndinoshaya pekutangira. Mwari akatotisika, haana kutisikira kuAmerica, akatisika tiri munyika yeZimbabwe, ende Mwari ane minzi dzaari kuda kuti titowana pekuita sei pekutangira. Mukangoona tasarenda pane problem. Saka vakomana nevasikana vari kuteerera
tofanira kupanana mazano tingaite sei munyika yedu yezimbabwe yakaoma. Shuwa tobvuma here kuti tiri kushaya pekutangira? Dokta vatotaura nezvenyaya yekukwiya kwedovi, tatowana pekuita sei apa pekutangira? Tino, you have something. Yes, point yataura nadoctor ndeyekutoti don't throw and your eggs, all your eggs in one basket. Those zvazvinotoreva kutoti diversify sterek. And then another point, extend on that as well ndeyekuti if you look at the story of Joseph, kuti 7 years of plenty, then there's 7 years of famine. Kuti pacho nopatinobata zvichifaya ndo time yekuti you invest for the future, kuti you're now re-strategizing kutarisa kumberi kuti ati usazopererwe kuti tashaya pekutangira because you've wasted the opportunity paunenge wakomberwa naMwari papo yekuti uexpanda from where you were blessed. Thank you so much. So imepfungwa iri kubuda, don't put all your eggs in one basket, because I see kuti vinyangwe maticha vamwe vari kumhanya vari kuchengeta huku this and that, but still ane basa rani rake. Ende nyaya imwe yamataura salary basa rayo nderekukusustaina from day number 1 to day number 30, but still tiri kuona kuti muZimbabwe inenge isiri kusustaina futi munhu. Saka paakudiwa zvinhu zvakawanda-wanda. Ndemubvunzo wandoda kubvunza Mazvita, nyaya education yatataura yekuti zvema-first class zvaya zvinenge zvisingachashande, but toti here education haisi important? Aiwa, tingataure tichidaro pastor, nekuti chazvakanakira kuenda kuchikoro zvinokubatsira kuti uvhurike pfungwa. Yes. Uone kuti nyika chaiyo yakamira sei, udzidze kushandisa pfungwa dzako to make money. The reason why people go to school is to get a tool to make money, not to get there to make money. There's a difference. Difference inoyepa kuti pakuvhurika pfungwa, you get to see ma opportunities yekuinvesta in. You get to see zvaunofarira zvinokuitira iwewe based on zvawakadzidza kuchikoro kuti ugoita mari. Thank you. Ndine mubvunzo wandoda kubvunza Lisa sandauya kuna Jerry. Imwe challenge iri kuitika kuma-youth these days, vari kuti pastor, education haisisina basa. Ndiri kuda kungobvunza semubvunzo wandabvunza Mazvita iye ma-youth achitaura kuti kukorokoza kwatoone mari such that vamwe vacho havachadi kunzwa nezvechikoro. What advice can you give? Okay, that's a very brilliant question. Inini kufunga kwangu ndekuti yes, education is important. There are some pane kamfungiro kaunoona kuti munhu uyu ari educated, and when I say education handisi kungoreva education yekuti grade 1 to 7, form 1 to 4, upper 6, A level, then university. Education inoya mune zvinhu zvakasiyana, but dambudziko ratiri kuita sema-youth nderekuti tinofunga kuti education kungoenda kuuniversity. Tinokangana kuti pane dzimwe nzira dzekuva educated, sekuti you can go kupolytechnic chaiko woita learn a skill, whereas opposed kungodzidziswa kuti social work is this and that. Kana wakudzidziswa skill, you are even better prepared than munhu ari kungoziva ma-definitions ekungoti photosynthesis is this and that. Saka that's the other thing yekuti education sometimes dzimwe dzenguva tinogona kuva in a field yekuti inolimita brain yedu zvekuti takungofunga ma-definitions, but we are not thinking in a way that helps us to solve problem. Saka we need to shift from being educated to know definitions, but to being educated to being able to solve problems. Jerry, then Mazvita. All right, I would say I want to support this as I talked. Education is very key, but education at times gonna be important when we go personal papers, because you'd find kuti vamwe tikenda on programs because we know kuti ndo angari. I remember there was a time yakambeta marketing popular stereki marketing kanetsa, and even there was a good rush for marketing, and there was actually a point I think some months ago kwakune monitoring and evaluation where people would just rush there. But in pani pakandinakidza, I remember tichikura when we were in high school, but tikapedza high school after we got results, pane vamwe like I think andofanzifara the Indian community, like we were Indians, vakaenda programs ataite anoshoreka vachinoita an agricultural economics, and most of us we rushed from programs angari high. But later on after tapedza, we'd actually discovered that they went there in order to address a problem yaiziva. Powerful. Because they had learned akaenda achinono start an issue yekuti maybe yavaifesana as a family kuti no we want to improve. How are we able to improve? So you're going to go and do agriculture so that you
identify 1 2 3 point right now after apedza and zvaakanodzidza akanosva practical and zvikayiudza results akawanda. But for us now tikuenda chinoti we're just doing this because zvinoita kuti ndive a name, but at the end we dzamaratane stress because it's not giving us anything. It's as if purposeful mukati meupenyu hwedu. Thank you so much. Mazita, you have something? Ndandoda kusupporta point ya Lisa, but also looking at not necessarily education kuti kuvhurika pfungwa, but also looking at kana wakuenda kubasa. You know, nyango kafunga kuita business rakaita sei, chikoro chako chinobvunzwa. The reason yachinobvunzwa is for credibility. Saka kuti uende uchikoro kwakanakira kuti at the end of the day kana kutengesa product yako unindofara zvekubika stereki. And one of the days andaita sama portfolios evanhu emachefs pavanenge vachienda kunoadvertisa kumacampani anotoisa mapepa ake echikoro imomo kuitira kuti kana vakuchiziva vakuchiwana chikafu patebhuru anonzwisa kuti aiwa munhu uyu tinomutrusta because akadzidza kwakati ende zvinhu zvake zviri certified kuti anotoziva zvaari kuita. Thank you so much. Lisa, Jerry, naMazvita mune point yamabuditsa yekuti education ine zvainoita kuvhura pfungwa dzemunhu. Sati kuti kuwadiwa watereri, let's go to school. Things are very difficult whether uneka project kauri kuita, but enda kupi? Enda kuchikoro. And for your own information muZimbabwe ma universities awanda. Ndo vari kurwira ma students kuti ne Midlands, UZ, even mamwe ku South Africa amuno muZimbabwe. Saka it's not an excuse. Nyangwe kune vakafoira form 4 hauna maths, hauna English. Koya tiri kutaura panapa ndekuti enda kupi? Enda kuchikoro. Yes, chikoro chiri very important. Hachisi tetombosiya because kana udaona munhu chikoro chinosoti ugaye. Nekuti ukasapa company pane time yekuti because you are educated kana umwe munhu asipo, if you are educated to a large extent munhu iye anoenda nokukavhira munhu asipo yekuti zvinhu zvecompany zvifambe. Kana uri uneducated it's a higher chance yekuti unoti it's not my duty. Hazisi zvandaurira panapa, but you're forgetting kuti mari yake iri kubva ku effectiveness yecompany iyoyo. So it helps kuti munhu pakugaya. Thank you so much. Yeah, ipapo pastor, I think mukada kutarisa mazuva because of the youngsters vacho vari kuenda kuchikoro, they are now discouraged kuti saka tinoendere kuchikoro at the end of the day tosvika zvinhu zvacho zvakaoma, ndapedza chikoro handoziva kuti hapana, and mochitozoona kuti mwana anenge akutamba kuchikoro hapana maresults anoyieldwa. But I just want to encourage someone kuti you know what the Bible even say kuti whatever you find your hands doing, do it with all your might. For when you get into the grave, you will not be able to do those things. So when you get an opportunity to go to school, not everyone is getting that opportunity. Grab it with both hands. Do it because you never know kuti iwe uchasvika papi. Because our lives dzakasiyana. Pane akaenda kuchikoro zvikasamufambira handiti. But you never know what you do. So when you are learning, make sure you do it with all your might. Succeed in that path. Woenda unoona zvimwe. Thank you so much. Program yedu iri kufamba zvakanaka, tichambotora kabreak tichimwirira mvura, tichadzoka zvekare tichida kunyatsodzumburudza kubva mukati meBhaibheri kuti kune vamwe vakanga vasina pekutangira, but masecrets api akaita kuti vazosucceeda ndo nyaya tichazenge tichitarisa after the break. May God bless you. Tinorwa hondo na Satan, hatirwi tiri tega, panyika panazororo, fuga maunamate. Tinorwa hondo na Satan, hatirwi tiri tega, panyika panazororo, fuga maunamate. Dan kuna Jesu, iye anoponesa, panyika panazororo, fuga maunamate. Zimweni nguva miye
miyeso inoti momotera panyika panazororo pfugama unamate dzimweni nguva miyeso inoti momotera panyika panazororo pfugama unamate dan kuna Jesu iye anoponesa panyika panazororo pfugama unamate dan dati dana iye anoponesa panyika panazororo pfugama unamate panyika panazororo pfugama unamate. Tinokutendai vadiwa vateereri nekudzoka zvekare muchirongwa chatiri kukurukura nyaya nemusoro wenyaya wekuti ndinoshaya pekutangira. Tandiri kukurukura tichidzumburudza tichiona machallenges ari kuitika munyika yedu yeZimbabwe, zvikuru takanangana nevakomana nevasikana. Saka tapromisa kuti tichange tichitarisa mukati mebhaibheri tichidzumburudza kuti pane here mayuthi vakamboitawo dambudziko rekushaya pekutangira, masecrets apa avakaita oro zvavakateedzera zvakaita kuti vabudire mukati meupenyu. Maybe tisati tatanga kudzumburudza nyaya iri mukati mebhaibheri tichapa mukoma Obvious vane zvinhu zvavanoda kuti vataure. Okay, pane point yandanga ndichida kubudisa patanga ndichidzidza about education. Education yakanaka, nditabudisa pfungwa yekuti vanhu ngatiende kuchikoro, but point yanga ndichida kuemphasize, enda kuchikoro unoita zvaunogona. Yes. Usaende kuda kufadza vanhu kuti nekuti ninga ari kuita chakati saka neniwo ndoda kuenda. I still remember when I was going to school taitamba nemafriends angu wekuti ndiri my best friends. Saka zvanenge achida unoitawo ku-A-level nida unoita zvaanonoitawo. But you notice kuti after izvo zvasi zvandoita sei zvandogona. So patiri kuemphasize point yekuenda kuchikoro, ngatiende kuchikoro but ngatinoite zvinhu zvatinoita sei zvatinogona. Even my parents ngagone kuidentify kuti vana vavo vanogona zvipi vovaendesa kunoita izvozvo. Usade kufadza vanhu muraini kunzi nekuti mwana wangu akaenda kuuniversity, yeti akaenda kuuniversity but zvawakumuitisa hazvigoni. Thank you so much. Munoziva here kuti vamwe vangadai vakarova 15 points but vamwe vacho vakatora combination yezvaasingagoni. Vamwe vada ngoita macommercial because ndo ane mari, pamwewo area yako iri kuma-arts oro kuma-sciences. Saka it's a very powerful point. Ngatipinde mukati mesoko raMwari kuna Genesis chapter 29. Pane nyaya toda kuti paraphrase nyaya yaJacob. Jacob akabva kumba, abva kumba. Pantoda nditange kutarisa nyaya ndepekuti achitiza achienda kwasekuru akanga asina kana chinhu, nekumwe kutaura anga asina pekutangira. Are we together? Akanga ane sheti yake yeujaya, zvimwe kuda nekabhachi. That night pilo rake zvimwe kuda rakanga riri dombo. He had nothing. But paanozodzoka achibva kwasekuru achidzokera back kumusha kwavo, akanga ane mbudzi, hwai, mombe. Secret yacho ndiyo yatoda kuti nanganidze. Ndeapi masecrets, mamapoints atinogona kubatsirana nevakomana nevasikana vakateerera atinoona panyaya yaJacob, Leah naRachel, even nasekuru? Mazvita. Ini ndinofarira nyaya yaJacob iyi nekuti akazvipira kushanda asvika kwasekuru wake. Haana kushanda because vanga vamuti shanda, haana kushanda achiti ndikuda pay. Angosvika ikoko akashanda. After 1 month yekushanda consistently, sekuru wake ndopa akazoti asiwo haungamboshandire mahara. Kazhinji kacho tinowanzoda kungonoshanda tichida kupiwa something in return. But zvakanaka kuti kana pane zviri kuitwa around you, ungonoshanda, just go and volunteer somewhere. Pauno volunteer ipapo, kazhinji kacho Mwari anokuvhurira madoors. Powerful. Doctor? Alright, Jerry, then doctor. Alright, I want to say Jacob zvakangoita arumba kwawo ndozvakangonoita ari ukoko. Jacob was exposed kubasa rakanoita ari ukoko. So inini I long to wish a situation whereby as families we start something, we get our kids exposed, they'll do more. Because you actually discover that Jacob went with nothing,
but he came back with everything. Powerful. He came back with wives, he came back with riches, and he had everything. So we actually need to have a system whereby we groom vari kutitevera kuti zvaunokura nazvo zvinozovabatsirai what's next. Powerful. Hand mabasa emaoko ndofunga panenge pane gap ne-education system yedu iri kuwanza theory this and that equation what haina and makamboona kuti zvimwe zvazvo zvatunodzidza hatimbozvi-apply tiri kungopedza nguva but mataura imimi kuti aishanda even ari kumba lisaune zvinhu zvauda kuti uwedzerepo. Nyaya ndafarira like Mashita was saying, Jacob akashanda for a month for nothing. Mukatarisa kuti Mwari paanoisa Adam and Eve in the Garden of Eden, they had everything. They literally had everything. But Mwari anovapa kabasa kekuita. So sometimes it's not working for the money, working to be recognized, but there's a joy inouya kana munhu washanda. Ende kushanda ngakusatangire kumabasa pamba. Uri mukomana loni ukona yakuita sora yakawandisa, just do something about it. Maplates akawanda, because the first goal of working is not just to make money or to earn a living. Pane anonzi ma joys of working, the joys of putting out your own sweat, wobvasona the results of it. Ende Mwari akatotaura kuti muchadya cheziya haugone kujamba apa. Are we together? Yes, obvious. Okay, ini toda kutenda mfundisi. Panenge point yandoda kubuditsa before tisati enda kune ishi yekushanda. Chaita kuti Jacob azonoshanda kumba kwaLabani, ukaverenga pamashure pari kubudiswa point yekuti akatanga asangana nevanhu ichiti kutsime like kwainzi kunofana. Now point yandoda kubuditsa kuti usati waenda kubasa mfundisi, pane issue interaction. Tiri kuona Jacob achibvunza vanhu vainge vauya kutsime kuti munozivawo Labani here. Uchiona kuti kugona kuassociate nevanhu kwakaita kukaita kuti azogona kunoshanda kukumba kwaLabani kwacho. Dei asina kugona kucommunicate nevanhu ava pakutanga aisagona kuti sapoint yandoda kubuditsa ndeyekuti sometimes don't fear kucommunicate nevanhu kana uchida kuenda kubasa. Kana uda something usatye kubvunza, communicate nevanhu, dzidza kuinteracta nevanhu, zvinokubatsira kuti ugowanikwa something live. Thank you so much, Doctor. Yeah, papoint yataurwa naMazvita naLisa ndakutsimbiridzira nchiti munoziva life is not all about making money. Yes, we need money to move from one point to another, but sometimes we are missing opportunities because we are always looking for money. Yes. We want money, and kana tanza pana mari, I will not do anything like that. Saka, sometimes just do it. You do not know the opportunities that are going to unveil just because you have done something. Maybe we're not gonna kutwa refer kunzi uyakanditra something wakutoona mukana yaya ichite se ichiuya. So don't make money cloud your vision of your goals. Iwo kana wawana panoitwa voluntary, do voluntary. You do not know kuti unosvika kupi. Powerful. Vane pfungwa yavabuditsa iri very powerful. Utilize every opportunity given. I've seen rimwe dambudziko shuwa rinoitika kwatiri vakomana nevasikana. Chese chatiri kuda kuita, tiri kuda something. Hatigonongoita something for the sake yekungobatsira oro yekungoshanda, but we want money. Kuna vasikana vebasa vamwe vanogona kuva so dogmatic kuti anything chaari kuita ari kuda mubhadharo at the end of the month, of which vamwe vacho havazivi kuti kungoita basa rakanaka kunofadza mistress vako, hauzivi kuti blessings anouya sei. I don't know, Tino, you have something? Yes, yangu ninge yati njenge point. I don't believe that you just work for nothing. If you work for nothing, it means you're a slave. Upon you're useless. Remuneration should come. If I say remuneration, I'm not saying in monetary value. Shando that you should work smart. Good point. No shanda, you're gaining something. Say the experience. Or you want to aim something. Awendi mahara undishingoita chiro unzipinda msitolo wakungotsvaira, but udaita zvinhu related neaccounts ungoita handu ungoita usikubhadharwa. That is not working smart. If you look at Jacob, ufunga kuti aisaziva zvaaiita here kuti esi ndashandira mahara, anga ne point kwaakabva uku nemukoma wake avhara mukoma wake isa ukuku nokungwara kwake hinyu kuti pane mabenefits achauya, saka hakusingoshanda kuti ndingoshanda nje. Saka we should not miss that point yokuti when you work kudziziva kuti uchaenda somewhere, yekuti work smart. Ndikosa akabva nepfuma avharwa unzi chakupa mashipa spomda nechimark abva aita maskiri ake kuti mashipa akadara awande.
So key yakawanda ipapo inoti work smart. Thank you so much. So nyaya yekushanda iyi hatisi kushandira pasina. Here your point, it's either for experience nema opportunities mikana. You know, Les Brown aida zveku actors. Beside that aida kushanda ari journalist, but akaenda pane kamukana kakangoitika ndobva atoshanda but asina mari ari kuwana. But mukushanda ikoko ndopa wakaidentify kuti this guy ane talent. Saka you can use mikana iyoyo ikai kwete kuti pamuruda mari inouya musi uyoyo but mari inozouya mangwana. But mubvunzo wandoda kukubvunzai, Jacob akashanda working hard mataura a month before pasati paita contract. Akashanda futa how many years? 7 years. Ashandirani mukadzi ndobva avharwa ndobva ashanda futi dzimwe chi. Alright, mayouth edu aya munoti kudi tiri kushanda here achisalada chisi chanyanya kuwanda here. Can we really say vakomana nevasikana vanhasi vari hard working? Pastor, panyaya iyoyo mazivano zvachinja. Ndofunga inyaya yekuti makudzirwo atakaitwa zvekuti kunyatsochishanda ka inini ndikawana office ndakangomira kuti ndikawana office job rangu ndobva ndapinda muoffice ndabva kuoffice ndodzoka, that's all. Kana ndashayiwa office job ndomirira kuzosvikawo ndazoriwana. Izvi zvekuti kushanda dzimwe zvakadai mazvita mayouth vari kukomplaina, yes, tiri kushaya pekutangira, but can we really say kuri kunzi Jesu akauya, can he really say mayouth ekuno Zimbabwe conference, mayouth emuZimbabwe ari kushanda? Ipapo anoramba because atidi kuita basa risiri rawakaendera kuchikoro. Chandinofarira industry yandinoshandira ndechekuti ndoitori part of the screening service. Kana usina whether mukomana kuti musikana, kana usingada kupinda mufield chionekwa uchidhonza tambo, kana kuenda muceiling hawane basa, whether uchazowana basa rekuzoprograma kumberi kana kuti chi, that's a secondary thing. Saka chazvakanaka choti mazuva zvakutoshandiswa as a screening facility kuti kana usingatode kushanda to this point you're not employable, and pamwe ndosaka vakawanda futarisa yachi vakushaya mabasa because they are now too smart for the job. Thank you so much. My sister Lisa. I personally think kuti we are divided. Tine vanhu vari kushanda and vanhu ivavo tinotovaziva kuti ningi naningi vari kushanda and we can see the fruits of their efforts. That's one thing for sure. But no, my youth akarelax. Tine my youth akanatsorelax ekuti vamwe vanhu vachishanda ka ivo havasi kutoshanda, vari kutoswera kumba and they are enjoying kurelaxa kwakaita. Koita my youth ane potential but pane zvavari kuita they are not doing it to their maximum potential. Tine my youth ane opportunities ekuti mwana aimba mugroup every day ari papulpit achimba but haana ane potential. Tinotozwa kuti munhu uyu akangoisa akaposta pastatus boots dzakutovhyiwa nevanhu 200 but that person is still relaxed. Saka kune vari kushanda koita vasiri kushanda. Thank you so much. So rimwe dambudziko ratiri kuita vakomana vari kugara mugoronga nevasikana vachiseka vanhu this and that, or even kuseka vechechi kuti ave gospapa ave goshi this and that. So Jacob akashanda working hard and pane pamunoona here bosi akachikombolena kuti hausi kunyatsoshanda iwewe. Kupiwa mukadzi isaine kuti tezvara vagutsikana. He worked hard. You have something obvious. Okay, point yanga ichida kubuditsa ndeyekuti mayouth anhasi taita dambudziko rekuti tinosarudza mabasa. Ndosaka ari kuzotirwadza. Ukada kuverenga zvakanaka Jacob ari kunzi akashanda zvine simba. He worked very hard. So isusu tine problem yekuti hatidi kushanda zvine mutsimba, toda zvinhu zviri light. And by so doing that ndozvinozoita tionenge tisina pekutangira. So andofarira umwe mutaura anotaura achiti whatever you focus on grows. These guys. So ipoint yekuti tinofanira kuitika noti pama TSS atorarama mukati muupenyu kuti try kushanda nesimba kuti ugova someone in life. Dei Jacob asina kuweka that very hard angadi asina kupiwa chi. Mufundisi madobuditsa point mekuti it was not easy kuti baba vangope munhu mukadzi, meaning kuti vanga vagutsikana kuti amkwashadi nai ashanda. So my youth akatira this program. Vana Jesus ngatishandei ngatisasarudze mabasa. Thank you so much Doctor. Then Jerry.
ipapo pastor chokwadi mazuva ano munoziva chi kushanda kwacho pane zvinhu zvatakakura tichinzi zvinoshoresa kuonekwa uchiita unzi kuonekwa ndatanga musika inini kana kufamba ndichitengesa inini I have had this experience pandinofamba ndichiita madeliveries angu edovi vanoshamisika kuti uri kutengesa dovi like munhu akangokutarisa appearance oti uri kutengesa dovi zvinosekesa so kuti zvonizvo zvinoshoreka but munoziva pastor vanhu chavasingazivi ndechekuti chako chaunotengesa ka haubatirwi taxi mari yese iri kuuya ndeyako zvese ndiwo unenge uchite haupana imwe yaunobvisa rather than going to work because ukaenda kubasa wabatirwa nenasa wabatirwa imwe taxi so ipapo ndo patisingazonzwisisi semayouth saka zviya zvatinoti zvakashoreka ita unotozoona kuti zvinotobudirira. Thank you so much Jerry. Then Mazvita. Alright, toda kutenda. I think Ilisa ibudza zvakanaka. Vari kushanda kana mukana, vari kushanda zvakanaka and they are actually doing well. Kuti mayouth sakadaro. Kwete vamwe zvisho vakagara madrain which we want hatinyanyo kutaura zvakawanda pamusoro papo because vane vhesa iwe simbe enda kumujuru unoona zvainoita havane vhesa but however kune vamwe vari kuti vatiri kuona sekunge vasiri kushanda but it is because kuti these people havana mumboita come across that. One writer once say anowanzoti you can't be what you can't see. Kuti it's very difficult kuti at times utange zvinhu zvausina mumboita exposed to. So at times utange munhu asiri kushanda but it's a process. Zvakaita kuti Jacob successful like I said. It was because Jacob had done this before. Jacob akanongono simbisa zvinhu zvakaita sei zvakanga adzidza kudhara. So like zvanhu zvatataura before kuti most of us takangokura chinzi endai kuchikoro. Uenda kuchikoro mubva wanoshanda. But right now uri kutanga kuita musika wamusina mbobvira wamboita kwenyu. You don't know ma dynamics aripo. So it tends to be unobva wanzina how yakapusa anata unenge uchitozamawo but zvinenge zvichiramba. Then also lastly I would like to say kuti another point and ndabudisa ndiye kuti zvafana for instance inini naLisa tikatamda wedu Lisa nda wake ndine mda wangu ndikadyara chibage same as Lisa inini ndikadiridza double than zvikuita Lisa. It doesn't mean kuti maplants angu anokurawo double and ndino yield that double. You cannot defy the laws of nature. There are certain things zvinoitika as uchienda through the process. Kana usina kuzvita experience vazhinji tinowanzoda kumhanyira to the result tisina kuenda through these things. Process. So yes, so these processes at times they were necessary vamwe vadona vachikura but now we are facing them now, so we are facing my failures now in the times ones haasi kushanda but yet it's a process. Thank you so much. But is it late to start? No, it's not late. And it Mazvita tisati tasvika kumapoints eprocess ajerai ndine zvinhu 2 ende zvakawanda zvacho kwatozvitaura kudhara. Ngatitariseiwo sori takumbotiza pichana story yaJacob. Ngatitarisa story yaSauro, mambo Sauro paakazoselectwa kuti king aite angatumwa kunoita dongi kunotsvaga dongi rababa karanga rarasika. That is a regular chore, something that we all do. Zvakufanira kuti wongonziwo sezvakaita David wewe angari kumafuro nemashipa achifudza mashipa kukanzi kuri kutsvagwa king akanowanikwa achiita a daily chore. So what I'm trying to say is you don't necessarily need to find something extra kuti ugozonzi une zvauri kuita. Kana une zvauri kuita kana vabereki vako vari pamba penyu nokupupurirai. Mubereki wese mupenyu anodira mwana wake zvakanaka. Kana achizoti kwatete nhingi ari kutsvaga extra help achizoti mwana wake anoshanda anokurekomendawo ikoko. So you don't necessarily need a referral to be someone big akaita sana vane mari vamunoziva. You need someone who's small, even small enough to be your parent, to actually then refer you to someone else utakubatsira kuti undone opportunity. Thank you so much. Pane nyaya toda kuti tidzumburudze number 2 yecapital kubva panyaya yaJacob. Doctor, I don't know muda kudzumburudza nyaya here yecapital then tino because then tozoenda kuna Lisa because nyaya iri kunyanya kuchema vakomana nevasikana nyaya kuti hatina pekutangira. Icapital yavari kutaura iyi.
mukada itarisa nyaya pastor yecapital itori muBhaibheri. For Jacob, his human capital was Laban. If dayanga akasvika pasina pekunoshanda, pasina pekunzi muzukuru uyaubata apa uite something ndokupa something in return, handiti dayanga akatoomerwa, we don't know kuti anga akuzoita sei. So you'd see it's important, you need the human capital. So the human capital can come in form of munhu anongokurifewa kuti sha enda mumbonoona apa pane zviri kuitika apa, or someone anokupa ma-ideas, someone who grooms you up in the different businesses dzaunenge uchiita sei, dzaunenge uchiita ma-mentors and everyone, ma-elder ekuchurch, or someone who just you look up to. Saka you shouldn't despise vanhu wobva wazviisa wega mukakona kuti andakaomerwa inini. Approach those people. Chanyanya kuzotikanganisa nhasi mayouth nyaya yekuti tine ego, taakungoti kusvikira mudharau here, ende nenyaya yekungotyira kure kuti ava havasvikiki, havasvika, enda kuthose places vabvunze kuti muri kuzviita sei, makazvifambisa sei kuti musvike pamuri, because the human capital is very important. See, in the case of Jacob, akawana sekuru yake Laban was the human capital, and akatozobva aine zvinhu zvakawandisa zvaanga asingazombofungiri kuti achaita. Thank you so much. Well, I disagree about capital is what is lacking. Of course, not human capital, but financial capital. Panapa, tikavhunza vanhu, literally even varikuona kuti uda mari for capital. I tell you, nonza figure 5,000. Ameno say ichingodiwa figure you 5,000. Tuda 5,000 ye capital. Panapa tikapa vanhu ma 5,000 dog mese panapa 5,000. Total 3 months. I tell you, kunyurwa wakaseta unoona kunyura kwega vata kuda imwe. Saka isinya ye capital. It's more of ideas, skills, or developing what zvaunazvo. What people like is kuti you start something from whatever you have, and then sometimes wobva wada support kuti improve the skills. That's why we see it blame mwanhu ane mari, hey anonyima mari yake because anenge aona kuti una potential, mari inonyura. Thank you so much. Yeah, pakaipa munhu anogona kupuwa kana 10,000 years pasina ma-minutes gone. Hapana vision nemari iyoyo. Saka it's a very powerful point. Saka tiri panyaya yecapital iri kucomplaina wakomana nevasikana. Okay, imwe point yandoda kubuditsa pa financial capital ndeyekuti kana uchida kuti zvito make sense, you have to plan usati wane mari yacho ndokuti zvigona kutotibatsira. Ndikapa mazvita uyu 1,000 kana asina kuplana kuita something inongopera randomly kutosvoti zvafamba sei, pozobuda point yange ichitaura yekunyudza mari dzevanhu and likes. So you expect kuti takakupa something kuti utange chinhu unenge fanira kuzobuditsa something. So point yandoda kuemphasize ndeyekuti you have to schedule these guys, kuplana kuti ndikazwana mari yacho ndozoita indikana ndichiplana, don't plan zvinhu zviri very big, plan something small and then start to grow from there kusvika wazoita sei wazoricha kwauda kusvika. Thank you so much. Mazvita. Tinoona kuti Jacob asati aonana nasekuru ake Laban akatombobvunzwa ngwari patsime kuti tsime iri ndera Laban aika, vakati vakatoti Rachel ndiye ari kuuya apapa. Kubvunza kwaakaita kwakamupa extra information yangadai angasinoziva, dai asinoita sei, dai asina kubvunza. So now coming to nyaya yecapital, both human capital and financial capital, you need to ask vanhu vakapfuura neko kuti nhai hama dzangu makapfuura neko makazvifambisa seiko kuti mugosvika papointi. Usazochema uchiti madomasi misika haishandi nekuti hauna kuwana exposure. Iwo une vanhu vekubvunza. Enda kuna mai, tora sagara kuri madomasi unogara pasaidi namai vari kutengesa ipapo. Ona kuti ivo vari kutengesawo sei, wokopero zvavari kuita. Upenyu muno makazara vanhu vekukopa. Ndiwe chete usiri kuchuza kuita sei kutarisa vekukopa. Thank you so much. Powerful. Just to emphasize per point Yamashita, you got into my head. Vanotaura vanoti make a friend before you need one. Kuti haufanire kutanga kutsvaga vanhu because wakutengesa dovi. You need to have vanhu vauchatotengesera dovi before wateta sei wane dovi racho. Saka we need to be in the habit of creating relationships with people. Ukasangana nevanhu, ask for their number. Saka mukuitei, next time you need a flyer wakutozwa kuti Geranta shima flyer. Number 2, I want to say that we need to be surrounded by the right people. Yes. Jacob aigona kubvunza vanhu vachamunyebera. Kune vamwe vanhu vanotokushora kuti doctor mafunga zvedoi mashaya zvimwe here munhu wadoctor. So you need to be in the right company.
you need to vamwe vanotaura vachiti kana ukaona uri the wisest person in the room, you are in the wrong room. So we also need to be in the right company. We need to know the type of relationships that we need to create. Ukaenda pamarimba mwiwa 1 watermelon rinoita 5 USD, but ukauya kwedu unenge chita $4, which means kuti kana uri surrounded nevanhu vanotenga for $4, uchatengesa doi rako $4, maybe ka profit kako ka 20 cents. But if you are in the right company yekuti uchatengesa doi 3 USD hapana ari kumboti ranyangodhura. It's also important for us to make the right people vati surround, not kuti rambe tiri around vanhu vanotidzikisira kuti zvedo izvi hazvienderane newe, vanhu vanoramba vachingoda kubhagaina. We also need to make sure we are surrounded by the right people. Thank you so much. All right. Zvizhinji zvataurwa, so I'll just say little. I would like to say chokwadi, no one is going to fund any idea ati now. Chonoti izvezvi maissues ekwana capital izobva yakawanika. Vazhinji because mune mumwe ane mari yacho anotone zvake zvaroda kutoita. But however, I think the key thing chatofanira kuti tinzwise is we should be willing to start small. Hazvina kuipa kutanga uchiziva kuti like for instance kuna anoproducer chakati, wotanga kuinto services uchitengesa until waraisawo capital yako wega and then to start your own. Plus actually chimwe chinhu chiri key experience is the best teacher. The reason why vanhu vachipiwa mari wosvika pakutadza kuzoita ningirini is because these people they never went through my stages ningirini atachita. Sometimes we actually discover kuti it may seem zvinobhadhara, but later on so it's got no, this is not, let me just, you choose this line, maybe linked to that. So actually experience in it that maybe you get to see zvinhu zvinoitika kubatsirika. Thank you so much. Then panyaya capital ipapo ndoona seunge vanhu vari very rich, panamboitaura point iyo, vanoita seunge vari stingy vamwe wacho. Mari haingobude zvekumhanya, mari inokosheswa, every dollar vanoona value yayo. Isusu vakomana nevasikana mukada kutarisa mafoni edu tine mamwe mabango mamwe 1000 US, but munhu ari kuti haana chi, haana capital. Madress vasikana I don't know kuti mahairstyle wenyu ari kuita mari, mamwe acho ari kuruwa kuma 50 US including labor. But tikada kuti bate nyaya yemusoro I think togona kunetsana. Imwe capital. But I don't know kuti tiri kufungidzira kuti tichaona imwe capital kupi. Pane point yawataura yekuti start small. Vanhu vazhinji vakaita zvinoshamisa munyika inoyi, paworld inoyi, vane kutanga kwavakaita kunonzwisa tsitsi, vasina kana chinhu. Uye nyaya dzana Thomas Edison, they did nothing. Even waya munoti Michael Jackson waya, family yavo they did nothing. Chavakanga vangori nacho dream. Saka ndo rimwe dambudziko ratinaro, toda kungoerekana takunzi taane mapajero, taane mota dzinotyisa, we can start small. Tichakumbira kana mune mama points mamwe muri kuona. Ndo imwe point yandoda ndikurumidze kutaura ndeyekuti Jacob ashanda 7 years. Akamuwana here mudiwa wemoyo. Ameno ndiyapi mama points atiri kuona ipapo? It's very unfortunate kuti Jacob worked for 7 years to be given watinogona kuti the wrong person. Hapana chinhu chinorwadza sekuti washanda hoping kuti uchabhadharwa and then you don't get paid, or maybe you get paid but you don't get paid right. Chiri chinhu chakaitika naJacob. But there is something chandinoda kunota pana Jacob chekuti even though asina kuwana zvaaida, Leah waakawana ndiyo atinogona kuti akabenefita Jacob more even than Rachel, because Rachel was barren for a long time anditi, but Leah ndo akamupa vana vakawanda. And kana takutarisa vana vakabva kuna Leah tinozona ndo kunotobva Jesu. So sometimes you might be a doctor by profession, but uchatengesa zvinhu zvichatokupa mari zvekuti your profession of being a doctor was not going to help you. And the other thing that I like about Jacob is haana kuramba achirwisana naLaban kuti Rachel wangu, Rachel wangu, Rachel wangu. Akanzwisisa kuti okay fine, Rachel ndamushandira for 7 years napiwa Leah. What can I do to make the situation better? He decided to work another 7 years. Izvo tinogona kuva bent panyaya yekuti I want to be a doctor, I worked hard to be a doctor, I had 15 points to be a doctor. Igotaita rwiyo for a lifetime, but chichatibvisa pa the blessings that can come with the Leahs in our life. Thank you. The children that can come with the Leahs in our life. So we need to know when we have a problem, how do we do with it in order to move on. Powerful. You know, tine mayouth vanenge vachingoti ndakaita biaki, takarowa nini, hazvibatsire zvinhu zvachinja. Handiti ngatirove tine mamapoints here atoda kuti tirove mubhuku raGenesis 29 atoda kuti conclude nawo mamwe amuri kufunga. All right. Dotenda lisabvara panyaya yese. Maybe let me just give my conclusion.
Ndichiti, I think one thing that's key, we can never make the land pregnant unless we change the mindset. So I'm foreseeing kuti if we don't change our mindset, 20 years from now, kunima my youth achava kuzogara muno same room discussing the same issue. So the problem, we need to change the mindset. Ndinotori even idambudziko nevanhu vanogara kuti takuda kuita mwana, but they don't foresee, they don't have a plan kuti by 25 anenge achite. So we actually need to, ndinona ndofara vandinolena from, they who start things and they get even the family involved. Pani problem yekuti even kuna mwana baba vakatitangira vakaita mabusinesses, but vana vakasvika pakuenda kunosvika even 20 years asingambozivi baba nezvei. Achiti akabvunza mai mama baba nezvei, ngokuti mina nganda zvokutengesa maparts amino zvavanoita. We need to get our children involved. They learn from these things, from these small little things that we face, so that even avazotye, they won't even sit down kuti takaomera, because angaziva kuti mukadaona even mwana wechiindia anoti achibvawo chikoro anoenda unomira padhoo kari 13 years kachitocheka mareceipts and stuff like that. Those small little things, these are the things kuti even pano right now isusu at the same age patinge takuma maybe ma20s kwatayo kunoko, isusu pachiri kufunga zviri shallow, iye akutofunga zviri strategic. So them mwarabatsira on that. Thank you. Ini ndandoda kuti ti reminder nekuti wisdom comes from the unlikeliest of sources. It doesn't necessarily need to be munhu ari educated zvepamusoro kuti akuudza kuti where to go. Try to just be in good relationships nevanhu vari around you and ask for advice from them. Vanokubatsira kuti uite upenyu. Thank you so much. Pane imwe point ndadzidza kubva mubhuku raGenesis chapter 29 yaJacob kuti if you want something you have to work for it. You have to work hard kuti uzwane zvinhu zvacho. Notice kuti pakutanga akashanda for 7 years abva apiwa munhu asiriye, but haana kuneta, akaramba achita sei, akaramba achishanda usikazo. Saka point yandoda kuemphasize apa ndekuti if you want something you have to work hard. Then pane kumwe point yandoda kubudisa ukazodzika zvakare that story, pane kushingirira kuri kubuda pana Jacob naLeah. Chinoti pativerenga kubva pakutanga pabudidzwa kunzi Leah anga akaneta pachiso. But twice akaneta pachiso, Leah akaramba achishingirira kuti agone kufadza Jacob. Uyuwo Jacob apiwa munhu asiriye, but ari kuramba achishingirira kuti awane munhu chaiye. Sa point yandoda kubudisa ndeyekuti never say never. Ramba uchishingira usvika unoda kuita sei wazwana. And I like one of my favorite speaker anobudisa point yekuti ndofunga ndambozvitaura pa first presentation with the best time to plant a tree was 20 years ago. But the next best time is now. Meaning to say, it's never too late kutanga kuita something in life. Never too late kutanga kuweka hard kuti go someone in life. Thank you so much. Yeah, in conclusion, time and chance happen to us, or even the Bible says that dzimwe nguva dzimwe dzinokwanisa kusaona mikana yacho, but remember this kuti vamuri kuona vakabudirira in life, they had the same time, they had the same chances as you have now tiri sema youth. So let's utilize mikana inouya kwatiri, and chero ukaedza zvikasabuda pekutanga, try again, because hanzi when you are alive there's still hope in you. Even a live dog still has hope. It's better than a dead lion. So you see, it's important kuti you try again even if you fail at first. Well, in conclusion, looking at this story, I would say the things which we need is research, do proper due diligence, and work hard but very smart. Those are the things which he like sema youth is also things zvachinja tiangodaro chete, you find our effectiveness in terms of our livelihood financially. So nyaya Jacob imwe yandada ashanda 7 years haana kupiwa Rachel aida, haana kusarenda. I think obvious ataura point iyoyo. Kuna vakomana nevasikana, never ever give up. Sometimes best efforts do not always bring success. Kuna vamwe vanokurumidza kuneta, pastor ndazvitraya izvi, like Peter ari kuti usiku hwese Ishe tazama kubata, hapana kana hoi imwe chete yatabata. Jacob haana kusarenda, akashanda dzimwe 7 years. Rachel akazomuwana here, shuwa mudiwa wemoyo akamuwana. Then imwe point yekupesera ndoda nditaure, remember Jacob akasiya avhara mukoma. Problem iri kuitika kuvakomana nevasikana vanhasi, vari kuda ma-shortcuts. Vamwe vacho vakupinda into Satanism because ari kuda zimota,
just kungoconcluda pane umwe anogona kungoda kungowedzera maproblems ari kuitika nevakomana nevasikana vanhasi vechimalavi vanoti nzira dzachiduri dziri dangerous, nzira dzekudimburira. Jacob pamwe pacho, yes, thank God, akashanda kuda kwedza kungodemonstrata kuti vakomana zvemashortcut zvinouraya vamwe vane mazimari amuziva kuti akabva kupi. Pananga nekuwedzerawo here Tino tisati tavhara? Yes, it's very accurate zvekutaura pastor, and social media iri kukonzera zvakawanda zvakadaro zvekuti to the extent everyone is very successful pasocial media. Hapana ane nhamo pasocial media. If you look at it, it's dangerous. And another thing, if you check, you get my friend requests from those people who are married dzemushonga dzese. So it's very dangerous. Sure, these shortcuts are dangerous, but they've got serious consequences. Thank you so much. Sati kukurudzira kuvakomana nevasikana kushanda kune vataura nezvenyaya yecapital yabuda pachena. Mama connections atinoignore ari very key mukati meupenyu. Hama dzedu, vamwe vane mikana nekuratidzawo kuti tine chidiso nesu. Pane pamwe patinogona kupushwa pane zvimwe zvinhu zvaunoona kuti munhu haana kana chidiso, ari kungopushwa ake to an extent yekuti even vanga vachada kuzotibatsira vanongoti uyu haana direction. Dai Mwari angatikomborere atiropafadze tingawane pekutangira. I'm on my way. Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, la gente. Linja, Dumelang. Murigaboto. Muliwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Oh, to Jesus I surrender all. To Him I freely give. I will ever love and trust in Him. His presence daily live. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all to Jesus. I surrender. Bleed His
All to Jesus I surrender now. I feel the sacred flame. Oh, the joy of full salvation, glory, glory to His name. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender Kristo mukateti yakutuma eno onemu nodo mu mawoko enda sangana emu yezishinga biro sekamba utarize mandu iwakamba iwakamba ona iwakamba utarise mandu ona iwakamba iwakamba irosekamba utarise mandu kana mungozi chenjerangwarira usatokere hakuna chishangu wakade weni maunga wakunde sekamba utarise mandu ona ewakamba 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 utarise mandu ewakamba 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 utarise mandu basfarateti zewera mesimba renda unise oreko magoma anokotu nakasika mero sekamba otarise mandu ewakamba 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 otarise mandu ewakamba ewakamba sekamba otarise mandu enda osake tenzi aripeshmo ano patsisi lekukunyaranza rodo rakese karwezimbukwenga sekamba otarise mandu ona ewakamba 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 otarise mandu ewakamba ewakamba sekamba otarise mandu ewakamba ewakamba
mazozi awovese akuna kuchkane rufu akuna usiku mazamba ranokusha munekuta jene sirange zenzarama akuna usiku waria chapukuta mazozi awovese akuna kuchkane rufu akuna usiku zuvaha rizopenyi mumusha muchene nyenyendi yukupenya akuna usiku. God shall wipe away all tears. There's no death, no pain nor fears, and they count not time by years, for there is no night there. Akuna kuchkane